story. Oh, vanotsvaga mbudzi for the beef, for mbudzi for the beef. Fambe hako ine chamwati kuya hacharasikapo. Saka tatengerwa mbudzi nemurungu. Tatengerwa mbudzi nemurungu. Toda kutombonoitambira mbudzi iyo yani. Apa maraini mukati. Tapua mbudzi nemurungu unozodei ndafa unozodei mafara mafara doimba ndorangarira doimba ndorangarira doimba itafara doimba ndorangarira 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 fara iwe pesi lulu chimbotaura tini moti kudine murungu wedu kugara ndakadero ndavonga siyavonga kakulu rambai makadaro maitawo kuti tiza kumuriwo nekumachanzi murungu wedu usavurana nematengi machangisi taura shuwa babaruwa tinotenga wamachangisi murungu wedu unotenga chii taura shuwa anotenga muriwo nehuku dzavaimbolava atakadla kozvinasi anasi tadlawo titi dzataimbodla nanhasi tadla atadla chaizvo neusavi hotechi ko madeko makadla nei atakadla neusavi wechii wechibva beef inonzi beef nyama yemombe uzipa techiti beef babaro hamuzi kuti chechidike beef ndo nyama yemombe pork ndo nyama yenguruve andika chicken ndo nyama yehuku saka zviro takadla nebeef nhasi izvozvi mabikigwa beef asi izvozvi takugadzira musavi hwemande nemangwana kuzosasikwa mugadzire dzisote isote zvakanaka handiti uyu tichimonitoring spirit chaiyo because hatidi nyama inenge ichingodambukwa handiti amen asi muzuva ranhasi juju maybe taura tiwe ndoda kutenda nditamu zvakawanda zvazoda kutaura asi haada kutenda nezvataitwa nemurungu atipa usavi tombotasamura shayawo gocha moda kugocha hamburi free kuzviita moda kuita gango muri free kungozviita isi hatisi munhu wekuti tingatoba ivi munozviziva wani kuti zvingatonzi usabika chakati here munongofanira kuti indambomhanya network saka imi vabhoza vanhu vachasara vachigadzira usavi moita zvamunoda imi kuita baba chufo semunhu wakafunya ini ndinotenda ini nechatakabata ichi usavi uhu ndinotenda murungu murambe makadai tirambe tichidla usavi shanda chiro basa racho harigwadzi tinobva here muno mumudzi zvairegwa zvendivanhu kuti vanhu mukanya kumafidha havazobvi pabasa moti kudii tiri kufidhiwa zvevasikana hai nezvimwe ndezvimwe ndingataura zvangu hana ndingadi kurevera nhema hai unoziva kusatenda uroi
nekuti even Mwari vanokurova neshamu. Ndoda Murungu wedu tinoda kumutenda zvisingamboiti. Hani ndoda kuramba ndichitenda every day kusvika ndabva pano. Tiri kubatwa zvakanaka. Ini ndakazvimirira, handiziva hangu kuvamwe, asi ndakazvimirira nekuti kunoliwa 3 meals, 3 course chaidzo dzakanyatsa kusimba, dzisina kuti munhu unochema kana kuti kudii. Hani ndingada kureva nhema uye kutorya nevheji roga kushara. Asatamborya nevheji roga kabana. Nema variety vanotobvunza mabhiridha angu vari kurya chiikoko. Mabhiridha angu vanozofanira kumbopota vachisanganisawo svichichi nesvichichi. Zvese tichingoindirana. Ite tatofara tazowana mbudzi, tipane munhu wakava nehundi ndiye azotibatsira kutsvaga mbudzi. Mbudzi dzedu dzichinetsa kuwana. Saka ndiye watozoya akatitora akati akune kwandahwa kune mbudzi kana muda huyai. Tatofamba kuinda kune kavhidhiyo kacho makaona tichibva. Toda kuzvitenda izvozvo. Baba vari vachimbotaura iti. Ini hapana zvinonyanya yangu kutaura, ndikufarawo nerusayo rwamatipawo. Shuwa atotenda. Nyama yembudzi zvei? Nyama yembudzi yerusayo rwamatipawo. Tiri kutenda murambe makadaro. Nyama yembudzi kuno kumudzi. Kanga kuna. Iyi project nyangwe mukazodika hatizozivi hedu kumwe kwatichaenda kuti tichabatwawo zvakanaka sei. Moziva muri kulidirwa by example. Hatisi kuti toda chikafu chevanhu, asi kuti chokwadi munhu kana achikubataiwo zvakanaka nebasa rinofamba. Izvozvi pulpit yedu madha kuita slabing, tichingodero tichifamba tichiinda zvichifadza. Hakuna vanhu vanotsamwirana, hakuna vanhu vari kupokana nawo yechikafu. Kuti tatione month yedu inokwana musi weWednesday kuti asvika muno mumudzi. Wednesday kusura mangwana nditi mangwana ndo patinosvitsa mwedzi wokuti takasvika kuno. Hatisatambohwa vanhu vachinzi vakatukarirana chikafu kana kuti munhu ngoti handina mari yekupe chikafu, mari yangu ini nazviti. Asati azviwa izvozvo tingada kureva nhema. Makambozviwawo here vanhu we? Kana motosvika mufatozviwa zvichibva kwandiri kuti hakuna chikafu kuno. Vanhu ngatifuwatirei kuruwota, hakuna izvozvo. Saka ndosika muzomboona kuti tikaitirwa huku special neMurungu tinozviratidza, tikaitirwa mbudziwo special neMurungu tinongozviratidza. Munhu echifarawo nebasa handiti. Saka toda kuzvitenda sirega itimanye kunetwork. Saka pakadai munoti basa munosiya here basa konaka zvekubasa. Asi ndida kuti muzive chinhu chimwe manje baruwa varungu vanosiyana. Kune vamwe vanongo vachiti isusu hatisi kukwanisa kukupai maspecial zvozvati kutwa panapa. Amboziva garai makagadzirira ipapo icho kwadiyo kuti gadzirei zvose. Vanhu vanosiyana nokuti mumwe anenge achikudza kuti inini mari yangu ndikuisa kusemende chete. Zvowe zvokuti munorya nyama izvo zvazvenyu ndikwanisa kupai mavheji chete. Saka garai makagadzirira nokuti kune vamwe vanotodero varungu kana kuti onasa kuti uri kuwesta kupa vanhu chikafu chakanyanya kuwanda. Amozviona ngojaira zvose ngoshanda. Tangoti tigare takuudzai in advance.